Ufikewo kani? Mfundisi. Sakapana mwari. Ndakuona kama madhisi. Makadipa. Aiwa, isusu tunosimba. Baba ndatori nechemo changu inoda kutoriona chokumba kwena togadzira ndiuye kumba uko. Nyaya? Ndo zvacho zvakati mwana mwari. Ndo nyaya dzacho dzatotofambira. Chero mukatarisa muBhaibheri Mozisi chaichai achitumwa ndaidotumwa pedza solva dambudziko revana veIsraeri. Saka imboinyaya chiko. Takapiwa off kubasa kwedu kuya December. Saka ndambonimboendawo kumusha ndimbonoona vana zvembo zveChristmas. Izvongo zvakanaka. Saka manje ndaenda kumabhazi kundonosiya mabhegi angu bhazi. Zvino mundaona mabhazi acho akakwira. Kwinoka mari kandinako ndaona kuti akamari kacho haakakwani kuenda nekudzoka. Manje ndapererwa saka ndautirega ndimbonoonawo mufundisi kuti pamwe akandiwedzerawo zvimari zvishoma shoma ndachitopukuta bhusi dhasi riri kufamba kwandandaita. Mabhazi amukutaura iwayo nokuti pane rinonzi podcast. Ndiyo here mabhazi acho? Handirizivi. Amurizive? Ndisati ndamborona. Ani munoziva tikavhura maBhaibheri edu ka? Nyaya ndopaipinda vanhu muareka. Ndo areka yacho yaitaurwa inomhanyirwa nevanhu mabhazi iwayo anditika. Ndo mabhazi anoda kutaura nezvavanonzi podcast. Mukatarisa panonzi Zakeo akakwira mumuti. Anditika. Aida kuona Jesu. Aida kuona kuti Jesu vapinda mubhazi ripi iroro. Podcast. Mabhazi iwayo akachipa zvisingete. Zvoti Sunday richitoenda ende arisiye rotonyatso zvinhu zvenyu zvakanyatsobatwa zvakanaka. Saka ndobatani kuti ndione mubhazi rachona iroro. Hazvinetse. Pane munhu andozikira kuti nyangwe chero kachana kachangobva kuzvarwa anonzi Musa strike 9. Manje pabhodha paya panovhenyenyugwa zvinhu zvamba zvirasikiwe here. Kwanzi ndinotya pabhodha panosechwa zvinhu paya. Munoziva kuti munhu wandokutaura nezvake ka anonzi Musa strike 9. Musa chero kamupa mwana kuti abve naye kuno kuSouth Africa achina naye kuZimbabwe kana kubva naye kuZimbabwe achiya naye kuno kuSouth. Hapana mwana anosara kumashure. Anogona zvakaitika pavana veIsraeri. Vese vakanga vari kumberi hapana kana mwana akambosara kumashure. Musakwire dzeshure, kwire dzemberi podcast. Idzi dzeshure idzi ndo dzedzana Farao dzakazovharirwa kumashure, asi dzaMusa dzese dzadzaenda kumberi. Keya yavanayo iyoyo kubvira kare ndiyoyo chero namanje. Zvinhu zvenyu vanhu vakatonyatsozitarisa. Manje zvinogirosa rangu rakawandisa rinokwana here mupodcast macho. Chiripo chingoro chinodhonzwa nebhazi. Chingoro ichi chakakura. Inonzi Air Marshal podcast. Chekuti chinopinda zvese mubhedha, mawardrobe, mafiriji. Zvese kana nepenyu funogona kutopinda imomo. Mfundisi saka mati podcast rinodhonza chingoro kumashure. Zvichiri zvepodcast here? Parira wakabhazi rinotoenda kumushaka richidzoka nesu. Makutibvisa kapana mwari. Kutora zvepodcast akakunaka kwaro. Air Marshal. Air Marshal imwe ega isisina podcast atuta nezvayo. Ndakutonoudza vamwe kubasa kwetoko. Musa strike 9. Hakuna munhu anosara kumashure. Munhu wese anongoenda mberi. Sezvandadaroitwa podcast. Mabhazi akanakisa singaito.